Chabvondoka mhuri yeZimbabwe. Amnesty International exposes widespread of human rights violations in Zimbabwe. Munenge muchimbobudikira paipa muchiti ngatingonomurova, ngatingonomudai chichi and stuff. Pane vanenge vachiona zvavo vari kure vachiita kunge hapana chavari kuziva. Ende unotoona umwe munhu anotobuda chitoti isusu tisu tinoita basa kurova vanhu, tisu inini ndiri murakashi chaiye anorova, ndinozodidi. Unongoziva those guys vanenge vachiita kuti amene kutsvaga jezi kana kuti vasi vanenge vachiita hanzi kudefenda title. So panapa mhuri yeZimbabwe nyaya yazobudikira hazvina kumira zvakanaka paitsitsi Patience Mashiri. Pari kunzi Harare, Amnesty International latest report on the state of world human rights reviews alarming human rights abuses in Zimbabwe, particularly during the 2023 election period. The report documents cases of the political violence, abductions, torture, sexual and gender-based violence, and restrictions of sexual productive health rights. The report, which covers 155 countries, Zimbabwe is one of the worst offenders, painting a dire picture of a country where citizens' fundamental rights are being systematically eroded, further highlighting the urgent need for action to protect and uphold human rights in Zimbabwe. Zviri kunzi Zimbabwe iripo pa list 155 countries dzinenge dzichiita izvozvo zvekumbunyikidzambunyikidzadza vanhu. Pari kunzi Zimbabwe yapfekerwa iripo ipapo ichibholonja vanhu. Ende pari kunzi gore ra 2023 takunopinda elections, pari kunzi pakakuwadzwa vanhu zvisingaite human rights evanhu vakakuwadzwa kana kuti kodzero dzevanhu dzakakuwadzwa. Pari kunzi pakakuwadzwa kodzero dzevanhu. Unongoona zvaingoitika timu zvinonzi hey inonzi fazi inonzi chinchi, ende vanhu vakawanda vaingobuda vachinonzi ningazorohwa, ningafa, ningadai, ningakuwadzwa, ningaroherwa chakati, political violence and stuff. Maingoona zvinhu zvaingoitika. So ndozvimwe zvinhu zvenyaya zviri kuitika panapa. So Amnesty International iri kunzi yabva yangopfekerawo nyaya iyoyo. Out of 155 countries Zimbabwe iripo ipapo. Akudyiwa rinopisa inyaya yeInternational manje iyi haisisiri nyaya yekuti munonyeberana muri varakashi kana kuti muri kukona kwenyu muchiti hapana zvatino. Iso yatongoa yekuti vakuru venyu vakakuona iwo uchinzi uda kurova vanhu unongotori pamahwani, unogona kuzongosiyiwa kana wawega kana kuti watoo mukoti wakutonzi hatina kukutuma. You see, ndo situation iri kuitika muZimbabwe ke zvinezvi mhuri yeZimbabwe. Ndangoti ndakakubatirai tichingoonesana zvimwe zvezvinhu zviri mutipoti country.